uri kubva padingindira regore rakanzi igore rekutora makomo, mipata namapani. Amen. Hallelujah. Ndoda kuti ndiverengerwe naadzimai wangu chapter 1 Deuteronomy iyoyo. Amen. Ndoda kuti vatange nayo pa 6, 7 ne 8. Amen. Iverenge. Amen. Tichaverenga shoko raMwari Deuteronomy 1:6. Jehova Mwari wedu akataura kwatiri paHorebhi akati. Inzwai, Jehova Mwari wedu wakataura kwatiri paHorebhi akati, magara nguva yakakwana pagomo rino. Putsai musasa mugoenda. Chiputsai misasa muende. Mugoenda kunyika yezvikomo yavaAmori. Muende kunyika yezvikomo kana kuti yamakomo yavaAmori. Muende kumarudzi ose akavakidzana muArabha. Pindai muArabha kumarudzi ose akavakidzana. Mumakomo nemuzasi mezvikomo zvokumadokero. Mumakomo nemujinga memakomo. Nomunegevhi uye kumahombekombe egungwa. Amen. Nekunyika yevaKenani uye nekuRebhanoni kusvikira kurwizi rukuru. Amen. Iro Yufuratesi. Amen. Tarirai, ndakakupai nyika iyi. Mirai. Ipapo amai vaverenga vachimanya, nokuti panoti tarirai, paifanira kumedzwa mate ipapo. Rechirungu rinoti see, imwe version inoti behold. Tarirai. Amen. Saka ndokumbira kuti muiverenge muchidaro. Pa 8, tarirai, ndakakupai nyika iyi. Endaimo mundotora nyika iyo. Tarirai, ndakakupai nyika iyo. Amen. Pindai mukati mayo mundotora. Hallelujah. Ndoda kuti ndiverenge reshona rechirungu. Mazviita enyu mama, garai pasi, ndichakukumbirai kuti muzondiverengera imwe zvekare. Mwari wachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Udzari parutivi pako kuti waita chinhu chakanaka. Yes. All right. See, chapter 1 verse 8. See, I have set the land before you. Ndagadzika nyika pamberi pako. Tarira, wona. See, behold, I have set it before you. See, I have set the land before you. Go in and take possession of the land. Ndoda kuti ubate shoko rinoti go. Wondobata rinoti possess. Chikonzero ndichida kuti ubate rinoti go ndawa verb. Amen. Ishoko riri kudimanda action. Go. Possess. Amen. Subdue. Take. Katalambano. Take it. Make it yours. Go in. See, behold, I have set it in front of you.
chiri kutaurwa apa chinhu chakavimbiswa kumadzibaba. Kumadzibaba yaive nyaya. Amen. Vaita zvekunzwa, saka vakararama muera yepromise. Amen. John chapter 1. Unonzwa John achiti pakutanga rakanga riri shoko. Shoko iroro rakanga riri kuna Mwari. Rakanga riri Mwari. Vesi ya 14 yondoti shoko rimwe chete iroro rakanga riri kuna Mwari, riri Mwari, rakazova nyama rikagara pakati pedu. Shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu. Nekumwe kutaura parikunzi the word become flesh, panongotaura kuti and the word materialized, or the word become tangible. Rakanga rimbori shoko rakabatika, raimbowe shoko zino rakazowa pakati pedu, tikaona kubwinya kwaro. Amen. Zvaimbowa zvivimbiso zvakazosvika pazvakabatika. Raimbowe shoko asi tapinda mumwaka wekubata shoko, dzakufanira kumaterialize, dzirege kuramba dziri nyaya. Amen. Kwaive nenyika vana baba nana mai yainzi Kenani, nekuda kwekuti vaigaramo vainzi maKenanites, vari verudzi ruri kubva nepana Noa. Wakabereka mwana wake akamuti Hami. Iye ndokuita nyaya dzakaita dzakakonzeresa kuti mwana wake Kenani atukwe na baba. Amen. Rudzi urwo rwevana ndorudzi rwandogara munyika rwakonzeresa kuti nyika iyoyo inzi Kenani. Vagari venyika iyoyo vakatakura kutukwa. Amen. Kwauyawo murume unonzi Abraham, wagona kuteerera Mwari, wagona kutenda. Ndokunzi naMwari, simuka uende kunyika kwete iyo, asi yandichakuratidza. Ndinokuratidza kana wasimuka. Amen. Ipapa ndichitaura kudai, kune vakamirira kuti ndichazotanga kana ndanyatsa kuratidzwa. Amen. Nyamba direction nezvimwe imwe information ichauya wamuroti uchienda, ndokutenda ikoko. Amen. Simuka uende kunyika yandichakuratidza. Murume mukuru kwakutanga rwendo asiri kuziva kwaari kuenda, achitenda kuti along the way imwe information iri kuuya. Sara kwakutanga kuteverana nemurume asina direction baba. Ukaona Bible rakutaura kuti Sara uri kundopinda muHebrews chapter 11 ine legends of faith, apinda sei munhu akamboseka Mwari ataura. Hazvina kuchipa kuteerera murume asina direction, vana baba nana mai, zvakatora kutenda. Murume
achibva musango kwengaruko osvika kuti ndasangana naMwari chitorongedza tiende kupi, handisi kuziva, tichazoziva tamuroti. Mai ototanga kusunga mabheki kuteverana nababa vasiko, vanhu vachibvunza muri kuendepi, hatisi kunyatsa kuziva asi pane kwatiri kuenda. Information yacho isati yanyatsa kuuya asi tate tingotange kufamba. Amen. Zvakatora kutenda vana baba nana mai. Hashandi nevasingatendi. Unongonzi ronga musangano. Vanhu wabvunza kuti ko vanhu munoonepi, zvinhu munozviwana kupi, woti ini ndangonzi ndironge. Ini ndangonzi ibva pakati pehama dzako. Sofa zvandaita kubva ndokwandiri kuita uko. Achienda ikoko ndopaakandopinda mune nyika yatiri kutaura yakonzeresa musangano. Nyika ino ndichaipa kuzvizvarwa zvako ini. Varume kwakutanga kurarama vachiberekana. Wakabereka Isaac. Isaac akaudzwawo nyaya iyoyo yakamboudzwa baba vake. Jacob achiuyawo ari kuudzwa nyaya iyi, asi Jacob ane nyaya nokuti paari ndo pari kubuda zita roti Israeri, raazowana kuburikidza nekurwa nomutumwa. Urikuona? Why akuwana zita rekuti Israeri? Ndawa ndo zita riri kufanira kundotsiva zita rinoti Kenani. Amen. Amen. Wabereka zita but nyika isati yavepo. Israeli ari kungofamba ari one nenzara, asi nyika haisati yavepo. Unofamba wakonzi awo muapostora wadarikapo baba nemunhu wana hapo, asi zita rakatanga kusvika baba. Nyaya dzekuva nation dzakaudzwa Abrahamu nazita naIsraeri. Urikuona kuti information iri kuuya mbijana already zita renyika rapa munhu. Hepano yevana vazondogara muIjipita vari ikoko after 430 years ndo pavakubuda. Nditeererei apo pane pada kutaura. Peter ane nyaya dzaanotaura. Chapter 1 Peter unonzwa mukandopatsvaga pane paanoti God of all graces, not God of grace but God of all graces. John chapter 1 I think it's verse 18 anoti from his fullness we have received grace upon grace. Takanzwa nezvenyasha but inzwai vakomana nevasikana vana baba nana mai, kuna dzimwe nyasha dzinouya pamusoro penyasha futi. Yeah. Ndosaka Peter akutaura achiti God of all graces, nokuti Jona atombotaurawo akati kune dzimwe nyasha dzinotevera dzimwe. Haleluya. Zoreva kuti upone uwe mukristu hauna chawakaita iwe kuti unzi mukristu unzi mwana waMwari. Zvakatora kufa kwemwana wake. Iwe ndokuva mukristu nekuda kwenyasha. So salvation yakauya kuvanhu nekuda kwenyasha. Right? Iyoyo ndedzimwe mhando, imwe mhando yenyasha. But wakawana salvation kudaro
but wona nhamo nekutambudzika kuri muvaKristu but vava Kristu. Nyasha dzekuva vaKristu dzakawanikwa, asi vari kuchoboka, vari kukwangwaya, nokuti kuna imwe mhando yenyasha yavasati vaziva inofanira kuitwa revealed to them. Vana baba nana mai, kuna inonzi financial grace, kuna inonzi health grace. Unogona kuwana nyasha dzekutendeuka, but kwakashaikwa financial grace unochoboka uchitaura nendimi. Yeah. God of all graces. He's not God of grace, God of all graces. Kurorwa inyasha, kurorerwa inyasha, kurora inyasha, kuenda kubasa inyasha, kuita vana inyasha, kuva nemudziyo inyasha. God of all graces. Amen. Israeli awanirwa nyasha, wakubuda muIsraeli, wakubuda muIjipiti, zvakatora nyasha dzaMwari. Makwai akaurawa, ropa rikaiswa pamagwatidziro. Israeli akabuda mutapa akatanga kufamba 40 years wachifamba. Amen. Ndo zvakaitika nyangwe nekwatiri vaKristu, right? Ndo pane vaKristu vazhinji muIjipiti takabuda, but muKenani hatina kupinda, tiri pakati ipapa. Nyasha dzekubudiswa dzakawanikwa takabuda, asi nyasha dzekupinda hatina, tiri pakati. Ndo pari kunamatwa zvidhori baba, ndo pari kunamatwa vanhu baba, ndo pari kuitwa misikadzwa yose baba. Hallelujah. Israeli achibuda achienda kuKenani, shoko ravaivi naro nderekuti the promised land. Vakakura vachinzwa pamusoro penyika yakapromiswa. Yazvino vakufamba vachienda kunyika yakapromiswa. Mwari achimutsa Moses, arimutsa muranda wake kuti ndoda kuti uende nawo vaende kunotora zvavakavimbiswa. Every man of God, hallelujah, munhu waMwari wese anouya muupenyu hwako haasi kungouya kokubuditsa munhamo, anofanira kugona kunokupinza murugare. Kwete kungokubuditsa munhamo, unofanira futi kunokupinza murugare. Hallelujah. But zvinotora nyasha, tambogona kukusiyisa doro. Nyasha dzinokusiyisa doro hadzisidzo dzinokuitisa mari. God of all graces. Anoti God of all graces. Zvakandinetsa vana baba nana mai. Kuna mumwe munhu wekuti muchienda munga vamugomo mubani muchinamata, iye anenge achiridza ngono nokurara kutakura nevaumana. Ngatingoende mumarketplace uone mari yaanoita. Yeah. Ugoona iwe nekunamata kwese ikoko nekutsanya kwese ikoko masiketi achidonha achitenderera, but utadza kana kubhadhara 1 room yacho. Kunamata kwese ikoko chamakawana inyasha dzekutsanya asikana, chamakawana inyasha dzemakomo. Ameni. God of all graces, grace upon grace,
Ndopa ndakazozwa kuti kune vamwe vanhu vakawana grace dzekubudirira. Basa regrace kuti munhu abudirire with little or no effort. Kuti munhu abudise results ari beyond capacity yake. Unmerited favor. Now yabuda vakuenda kunyika vachifamba vachiende kuko. Ndobva vasvika after 40 years. Vachokora pakatafa. Topandariwa kuti apa pakambori pakanamatwa vanava. Pakaitwa zvakadaro, pakaitwa dzese ipapa, vamwe vachifira ipapa. Ndobva vazosvika pane theme scripture yati Moses akati right, dziya yaimbova vimbiso, yaimbova promise iya, raimbova shoko riya, rakuchifanira kuwa nyama. Ona dzaimbove nyaya dzakuchifanira kuwa nyama. Now look, see, behold, pindai, go in and possess. Hallelujah. Go in. Pese patino verenga shoko ra Mwari, paunongosangana neverb chimbomira, because it's a command. Every verb in the Bible is carrying a command. Go in. Hallelujah. Ndakuratidza imwe nyaya ndosodzoka ndabatanidzana ipapo. Ndibatirewa mama 2 Kings chapter 7. Tangaipa verse 3. 2 Kings chapter 7. Ndakubatanidzana nenyaya iyoyo togopedza. Pane zvandoda kukuratidza pamusoro pekuita go. Amen. Tichaverenga zvekare pana 2 Kings chapter 7 kubva pavhesi ya 3. Zvino kwakanga kuna varume vana vaiva nemaperembudzi. Varume 4 vaiva nemaperembudzi pamukova wesuo reguta. Vakaurirana vakati, tichagarireiko pano kusvikira tafa? Tichagarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichaenda muguta, nzara irimo uye tichafa. Tinofa tikapinda muguta. Uye kana tikati kugara pano tichafa. Tikada kuti tigare pano, tagara tine maperembudzi, chirwere chekudonha zvigunwe zvese, nyama dzichidonha. Saka tichafa, asi tiri pano, kufa kwedu tichafa mbijana mbijana, dying slowly. But still tikudizvedu tiri kufa. Handei? Naizvozvo ngatiende kumusasa wavaAramu. Handei hedu kumusasa wevavengi. Tinozvipira hedu. Tinozvipira kuti kana tikafa tafa, tikararama tararama. Verengai. Kana vakatirega tiri vapenyu, tararama. Kana vakatiuraya, tafa hedu. Naizvozvo vakasimuka mambakwedza, vakaenda kumusasa wavaAramu. Vakati vasvika pamucheto womusasa, wanei hakuna kana munhu. Nokuti Jehovha akanga aita kuti vaAramu vanzwe kutinhira kwengoro. Nokuti Jehovha wakaita kuti vaAramu vanzwe mutsindo nekutinhira kwengoro namabhiza. Iyo varume vane maronda mumakumbo, vari kufamba vachinyahwaira nekuda kwezvironda, but vari kuti vakasimudza gumbo vakatsika apa poti ngindingindingindi, wakatsika apa potinhira. Ivo vati vana baba nana mai, kana Mwari ati go and possess, kune mutsindo unopiwa vaKristu naMwari. Amen. Nezvironda izvozvo vakabatana maoko vachienda vari va4.
nekuti tsoka dzine maronda. Unomboti ukasimudza wochema, wotsika ndawa rakurwadza, wombomirirwa navamwe. Zviri zvedu vakomana zvatiri kufamba tichifa kudai, asi handi hedu kumberi muchimirirana. Pane kauniti karipo nekuti mabatirana kuenda one direction yekuti tazvipira kundofa kana kurarama. Zvino kana vanhu vachinge vabatana, Mwari pakadaro anoti ndavepowo. Mwari akati muchifanofamba chiregai ndiende kuvaAramu ndindonanga munzeve dzavo pamuri kufamba mbijana mbijana. Wakanditeerera pano, tati tichibva pano tiri kuda kundotora makomo, ndava ndo zvataurwa. Toda kundotora mupata, mamwe makomo acho ari kufanira kundotorwa anotoda kuti uve nezvivindi. Amen. Amen. Mazuva zvinowisa urombo kuti vaKristu patakadhilivhwa naMwari, haana kungoti dhilivha chete, ane zvaakagara avimbisa kare kuti muchingobuda imomo muri kufanira kunopozesa. But kwatiri kunopozesa kutori navanhu vari kugara muzvinhu zvatakavimbiswa naMwari, vakatozvipa mazita avo. Zvino hatina kungobuditswa muIjipiti bedzi, tiri kufanira kundosvika tondotora, tondodzika mireza yedu toisa zita redu, todzima pakanzi Kenani toti Israeri. Nokuti baba vedu Jakobho vakadzimorawo zita vakapihwa rekuti Israeri. Taakundodzima rababa venyu Kenani toisa rababa vedu Israeri. Amen. Amen. Chandoona kuti nhamo yanyanya kunetsa kwatiri semaKristu, shoko raramba kuwa nyama. Dzaramba dzingori nyaya, dzaramba dzingori Mwari unoporesa patapora hapana, yaramba ingori Mwari anobudiririsa abudirira hapana, dzingori nyaya, shoko raramba kuwa nyama. So all this frustration, burnout, is because we are failing kuzoti tuita sei kuti shoko riite nyama, so that it can become tangible, zvatiri kurota tizvirarame. Go in. Amen. Amen. Swanzi wachifamba, the moment watanga kuita go, paunongotanga kuita go, pane mutsindo wakatakura kadengu kemabanana, pane mutsindo unondowira munzeve dzaPick and Pay. Otanga kunzwa zvimwe zvinhu, nyamba mukadzane akatakura kadengu kemabanana. Mwari ari kutaura kuti vachatiza mutsindo uri kuiswa naMwari muzvinhu zvako, as long wakunopindapo. Chisingadikanwi naSatani, vana baba nana mai, vakomana navasikana, kuti muKristu ararame upenyu hune maresults. Haarambi kuti tinamate, chaasingadi kuti kunamata kwedu kuve nemaresults. Kunamata kwako kukakonzeresa kupora kwako, you now become a threat. Kunamata kwako kukakubvisa mukuroja, kunamata kwako kukaita kuti vana vako vaende kuchikoro, kunamata kwako kukachinja mapfekero ako, kunamata kwako kukaunza marriage, kunamata kwako kukakonzeresa muchato wako. Ikoko kunamata ikoko ndo kunotyiwa naSatani ikoko. Ngatichibvei mukuzvibata kumeso tichifunga kuti kuswera nenzara masikiti achidonha, kuita tsafu tichikwira makomo. Handirevi kuti zvakaipa, but zvikaitwa zvisina ruzivo, vana baba nana mai muchavenga kunamata. Nekuti tikaramba tongotenderera mugwenga tichitadza kundopinda kwakataurwa, yongoramba iri promise,
The promised land. The promised land. Inoita Israeli nini promised land? Inongoita Israeli kana tapinda. As long tisati tapinda inoramba iri promised land. As long tisati tapora inoramba ingori promise. Anowa Jehovah Rafa kwauri kana haasi kuda kungoramba ari mumapecho, ari kuda kumanifesta nemauri. We are Jehovah's witness. Tiri zvapupu zvaJehovha. Hallelujah. Ndo zvarinotauraka kuti tiri zvapupu zvaJehovha. But nhamo yaitika kwatiri isu semakristu, tiri zvapupu zvisina evidence. Witness isina proof, isingakwanisi kupresenta proof. Munongoti mwaraka nakatika tidzei kunaka kwacho. Ndosaka Satani uchiona achibata kuti usawine proof. Now vasinganamati vari kuti proof, toda kuona kunaka kwaMwari wako kutanga pauri. Saka taramba tingori vanhu vane nyaya, but nyaya dzedu hadzina chiri kubheka. Cannot win. Ma witness asina kana proof. Ingori ndakanzwa kuti ndo vakatoba ibvai, tiri kuda vanoti takaona vane umbowo unobatika, vanoti ini ndakamuona, ini ndakaita nzwira pamuviri nyasha dzaJehovha. Urikuona? Satani anotya kana mukristu ava netestimony. Yeah. Amen. Nokuti vakamukunda neropa nezvipupuriro zvemiromo yavo. The power of a testimony. Saka Israeli akaramba achingotenderera mugwenga, achitadza kundopinda inoramba iri promised land. Saka anoramba asina nyika. Unofanira kundotora zvikomo zvigere vaAramu. Unofanira kundotinha vanhu vose, odzika mureza wake, odzima pakanzi Kenani, onyora kuti Israeli wapossessa. We are called to possess. Hallelujah. Amen. Amen and amen. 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 Chimwe chatisati tagona kunzwisisa chandinoshuvira kuti dai tikanzwisisa. Amen. Ndichokuti vana baba nana mai, life is spiritual. Life is spiritual. Chese chaunoona chiri material chine a spiritual component yacho, chine a spiritual dimension yacho. Saka ukangoziva the material dimension, then wotadza kuziva the spiritual dimension, unokwara. Amen. Ngazvinzwisiswe zvibatwe, nekuti Israeli yatakundotora inoda kuti tive neruzivo. Patiri kuita go in, you must know how to enter and possess. Ma mountains ari kutaurwa, mamwe ma mountains ari kutaurwa. Music industry is a mountain that needs to be possessed. Education is a mountain that needs to be possessed. Businesses, these are mountains that needs to be possessed. You cannot possess until you go in. Hallelujah. Amen. So choice is yours to remain outside the boundaries. Wongoona chete kuti izvo ndo zvatakanzi naMwari wedu, ndo dzimba dzatakanzi naMwari wedu tichapiwa tiri kunopindaika. Ingori Jehovha jire, Mwari anopa, makapiwa here. Ari kuti ichokwadi, ndiri Jehovha jire, ndakakupa kutoraka. Possess. Hallelujah.
Amen and amen. Ndiana rireda kuti ndoda kundodzika mureza wangu. Kune gomo rinonzi marriage randiroda kutora gore rino risati rapera. Ndine chimwe chikomo chandakaona chandoda kundotora. Ndine mumwe mupata wandakaona wandiroda kundotora. Amen. Nekuti rakati paunenge watsika watora, chekutanga kungondotsika and claim kuti pandatopinda pano ndatotora. Hallelujah. Amen and amen. Mwari wakanaka. Amen. Unobva wanzwenga chiverengwa namai zvinobva zvanzi neshoko raMwari. Varume vaya vaive nemaperembudzi pavakandosvika mumatende vakaona pasisina kana munhu, vakapinda vakatora zvinonzi goridhe vakadya nembatya vakandoviga, vakadzoka vakapinda mune rimwe tende vakatora vakadya vakandoviga, vakada kundopinda rechitatu. Mumwe ndopa akazodzoka akati, konhaimi varume, chatakuita iti zvakaipa, nekuti shoko raMwari honai zvaitika. Tava negood news, tikaramba tongodya tichipfeka toga, ngatichiendeiwo kuguta. Kune hama dzedu dziri kudya matoto, kune hama dzedu dziri kuramba dzakashama, dziri kufa nenzara. Tinodziudza kuti imi budai, uyai kuno, kwaita kudya. Zvinonzi mabhiza akanga asiwaya. Mumwe ndopa akagadha bhiza, kwakuchaira bhiza akanangako, gedhe ringa rakavharwa, vachinzi ava vane uri kunzwa, gedhe rakavharwa kuitira ava vane maperembudzi vasapinda. Wemaperembudzi ndopa akasvika pagedhe akagogodza, zvikanzi unodeiwe? Akati handina chandiri kuda imomo, imi ndimi mungatoda zviri kuno, udzanai mukati imomo kuti kuno kwaita kudya. Zvinonzi akadongorera nepakona kana ingachi moziva. Paakadongorera ndobva aona, akamhanya kunoudza mambo. Wakanga aonei? Akatarisa akaona kuti ichokwadi, but akatogara bhiza wena. Haleluya. Auya ane bhiza, uya akapfeka zvakanaka, akandoti mambo, uyai muone zviri kugedhe. Varume vaya vemaperembudzi vane shoko rekuti kwaita kudya. Zvikanzi usanyeperwa iwe, waziva nei kuti zvaitika zvakadaro? Zvikanzi ndichitaura kudai atori pamusoro pebhiza, ndichitaura kudai ari kutodhiraivha motikari yake, ndichitaura kudai wakapfeka sutu, ndichitaura kudai uyai mambo muone atoripo pagedhe. Zvinonzi vakamhanya wose. Haleluya. Vachazviona namapfekero ako. Pauchasvika vachaona zvawakudya. Mapfekero evana vako richava vhangeri. Vangaramba raunovaparidzira, asi yauchafamba nayo havangarambi. Nyika vana baba nana mai haichadi nyaya yakuda result, yakuda demonstration. Mwari wedu ngaazviratidze nematiri. Haleluya. Haleluya. Taneta nekuramba tichiparidza, tichiadvertisa Vaseline, tengai mafuta angu aya. Apa mupimbiro wakatsemuka. Vanoti kana mafuta ako achishanda, wako ukagotsemuka sei? Mupimbira. Takuda kuti tichitengesa mafuta, apa mupimbiro yedu ichiita kupenya. Takuda kuti tichiparidza Mwari anopa, isu tichitopawo kuti ona iwo zvatopiwa naMwari tora iwo. Haleluya. Kuti Mwari, ndakanyarara ndisiri kutaura, handichadi kuswera ndichivhura bhaibheri kuhama dzangu. Ndakadzivhurira dzoda kuteerera, ndongosvika ndongomira chete ndiri kunze kwegedhe, ndoti pipipipi, wobva wadongora kuti ndiani iwe? Wakambosvika pano kusvika wasvika nhema musikundora kuti ndinde wanhu vachiti ndiye anenge asiriye imi kuti ndiye. Riri vhangeri baba ramanifesta mumunhu, shoko raita nyama. The word is become flesh, the word is materialized, the word, shoko rakudyika. Shoko iri rinodyika vana baba nana mai, shoko rinopfekeka, shoko rinodhiraivhika, shoko rinodyika iri. Karakado motikari dzedu ishoko rakava mota, michato yedu raimbova shoko,
patinakava muchato. Ishoko ndichitaura kudai, gamuchira chaunoda, chauri kuda ngachichive nyama. Ndinotaura muzita raJesu, possess that mountain, take that mountain, possess it in prayer. Begin to pray. Tanga kupossessa munyika yemweya. Baba tinotenda manero ano Mwari tinonenda, zvinhu ndezvedu, zvinhu ndezvedizvi, zvinhu ndezvedizvi. Makava murombo kuti tive vapfumi. Baba vangu ndinonamata, makarovererwa nezvipikiri, makatambudzwa nekuda kwedu. Baba ndinonyengetera, Baba muguta namasvingo, onai vana venyu Mwari. Toramba here dziko rinyaya, oramba here vachingonzwa dziri nyaya. Baba ndinonamata, tinotenda Mwari. Welcome to the season when the word is becoming inflation. Shokoria rako vanyama, tapinda muIsrael, aisisiri the promised land. Welcome to Israel, welcome to Israel, welcome to Israel. It's no longer a promise, it's no longer a promise. Tauya munyika yedu, tauya munyika yedu. In the name of Jesus, we are taking over, we are taking over, we are taking over. Baba muzita la Jesu, Baba muzita la Jesu. Ndichipedza amen. Toda kuti uteerere. Ndikasataura izvi handina kupedza. Handifaniri kukuudza the what to do only. Ndikangokuudza the what to do nokuti ndopatangwarira pakungoudzwa what to do. You must also unofanira futi kuudzwa the how to do it. Don't just tell me what to do, tell me how to do it. Usangondiudza kuti namata, ndinonamata sei? Nokuti Jesu akadzidzisa wake kunamata. Ndinozviziva kuti ndinofanira kunamata, but tell me how to pray. Ndinoda kamunamatiro kanokonzeresa maresults. Ndakanamata ndabva kure nekunamata uko, handina maresults ndaneta. Ndiratidzewo kamunamatiro kanokonzeresa zviri kuitika. Zvino vanhu vakundopinda munyika. Mwari anouya kuna Joshua, obva ati Joshua, here is the secret yekupossessa. If you want to be successful, permission yekupossessa, anoti shoko iri ngarirege kubva pamuromo wako day and night. Meditate upon it. Hallelujah. There is power on meditating. Shoko uchiritaura. Hallelujah. Mwari kumudza kuti shoko ungaramba uchitaura shoko, uchipinda you will be successful. Successful. Success comes from meditating. Success comes from continuously speaking the word of God. Shoko la Mwari rine simba vana baba na mai. Ukaenda kubhuku ya Mako, ukaenda unonzwa zonzi. Zvino pamutambo wekana pakanga pane waini yaivepo yakati yapera. Zvino akaenda kuna Maria, Maria akauya pana Jesu akati waini yapera. Vakataurirana mashoko avakataurirana. Maria ndokuenda kune vaipa waini, anobva avati itai sezvareva, itai sezvareva. Haleluya. Ari kuodza kuti nyangwe zvareva, nyangwe zvisiri kumeka sense, just do it. Zvaanenge ataura izvozvo itai. Pakabatwa hove zhinji mubhuku yaLuka chapter ya 5, unonzwa Pita achiti tararira usiku hwose hatina hove dzatabata, asi nokuti mazvireva, asi nokuti mazvireva ndaakuita zvamataura, nokuti kuita zvamataura kunoudza maresults ari nani. Pobva vanhu vakutaura zvake Jonathan, musangove vanzwi bedzi asi ivai vaiti. Musangonzwa bedzi nokuti kunzwa hakuunze maresults asi kuita. When you start to do, ukatanga kuita zvakanzi naMwari
results anouya. Hallelujah. Saka remanheru ano tanzi tiite sei, tanzi go in and possess. Saka uchaita imangwana kusena vungari pari kuti unaonita imangwana unoonanga kupi mangwana chicha uda kupozesa. Ndopanofana kutanga wa revelation yako. Prayer yako yanofana kutangira pa revelation yo. Kuti Mwari munoziva mudhuri uya. Ndoda kuti upindemo wambokwidza kana ine 30 floor wambokwidza ku 30 ndazati ndatouya. Chero kana riri basa rikudiwa mapingeni pay wamboenda nekunoitwa zvechingwa uchingoti ndatouya. Ipo pano ndatouya. Kana kutengeswa mastendi wondomira ikoko uchifamba kusakwa wako uchiti ndauya nekuti ndakanzwa shoko manheru rakati gongine ndauya kuzopozesa. Ndoda kuti uite seunopenga. Haleluya. Nokuti Mwari haashandi nevanhu vakakwana. Dambudziko ratakaita we are too normal to walk with God. We are too normal. Sunze mawa kwako ndina mati simonza mawa kwako. Baba unai izo maita tarisa izo maita wamwau ya pale wane maronda mbele mbuthi chai namo kwa viwa hakuna chekunjika hakuna chokufega hakuna hasimwari wabatana wakati ande pane varikumbuka mangwana vachiti ndiri kungomukira asine maronda kana ndandoshayiwa ndashayiwa asi ndikawana Mwari ngaakudzwe. Zvino Mwari ndinonyengetera vanosimuka nekuda kweshoko renyu vari mushoko renyu vapei mutsindo. Baba ndoda kukutendai tine vari pano Mwari. In the name of Jesus, grace for finances, God of graces, God of all graces, for tonight, shower us financial grace. Chavanodya imari pavanorara panoda mari kuti vapfeke zvinoda mari. Chose chavaita nechikonzero chekuti vari kugara muguta. Baba, nyasha dzemari ngadziteerere vanoda mari. Baba vangu ndinonamata nechikonzero chekuti vari kugara musystem inodhimanda mari daily. Zvino Mwari ndanamata nyasha dzinokonzeresa kuteverwa nepfuma, nyasha dzinokonzeresa kuteverwa nepfuma. Enda unobudirira in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Let us clap hands for the Holy Spirit. Vichisia nguwa kumuno wa Mwari. Tinoda kutenda Mwari zvikuru nyasha ngadziwanzwe mazviita yanyu. Thank you so much. Nicholas Magadara. Thank you. Mazviita. Hallelujah. Hallelujah. Shakarabasa katarabasaya. Ndoda kuti timbonamata. Simuka uri pauri papo. Nekuti pane chinhu chandakanzwa chinoiswa mavoko pamusoro pomunhu
ikadzadzarika ikafunga kuti zvapera. Ini chandakaverenga mukati meshoko zvinoiswa maoko zvimwe zvandoziva muri korekta ndezvokuti vanorwara vakanzi ngavaise maoko pamusoro, vanorwara zvirwere vakati navari kugamuchidzwa zvipo kuti vaite maapostoli, vaite maprofita, vaite vadzidzisi vakanzi vaiswe maoko navakuru. Asi vanoda nyasha idzi, vanoda kuita grace upon grace yandawa, vakanzi ngavakumbire, vakumbire, vanamate, vagogodze, vazarurirwe kuti vawane nyasha pamusoro penyasha. Otherwise uchataurwa kuti uri mwana wameya asi kafambiro kako kasikaisa mwana wameya, zvaunodya zvisingaisa mwana wapresident, zvaunopfeka zvisizvo kuti mati mwana wani. Hanzi naishoko vanhu vari kuti mwana wani, mati mwana wapresident here, hakuna kuresha kutaura here. Hanzi zvanzi mati mwana waMwari here uyu, mungogumira kuzvagwa. Hanzi maKristu tiri kuita sevanhu vakazvagwa, baba vakavaramba. Unosangana ukazvagwa, baba vako chero vari minista, kana vakati handimudi, I don't want even to maintain, unongosvukirawo nenhamo sesu. Haleluya. But isu tina Mwari asina kutiramba, tina Mwari akatotifira pamushinjikwa, akatotida, akati for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believeth in him shall receive life and life in abundance. Nasi neshoko itina kupinda abundant life. Kuna kunamata tipinde muIsraeli, namata iwe Israeli iwe, namata utore zvako, namata utore, hausiniswa maoko pamusoro. Israeli namata, upinde uite possess your marriage tonight, possess your money tonight, possess your house tonight. Arise and go, arise and go, arise and go. Zvazvinoreva zvimuka, hazvidi usimbe, zvazvinoreva zvimuka. Mwana waMwari, munhu waMwari mazuva, vanhu vakuzotidusira. Mwana waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, ndamuone muprofita wako, ndamuone mudzidzisi wamadzitume, ndibatsirei kuti tiri pakano, hatitagari, hatitibasimuka, tinofamba savanhu vanoziva kunoda wina, savanhu vanechekiritora, savanhu vanenhaka yakafa, savanhu vanoita. Mwari wangu tibatsirei, torangani madekwana, tora ndinasimuka, iti Mwari ndibatsirei ndisimuke, ndisimuke, tiende, ndinotora magomo angu, handi magomo efesusi yako, handi magomo ematambo angu, handi magomo efinance, my financial mountains, aiyarevaka yavasaka yavasaka, alavayatara vashikata, yeterere voshikata, mwanyarire kuteera, akupangare voshikata ravasai, yeterere voshikata. As the promise of God is not in mere word, but in signs and wonders. Mama Sangashitawe, Nina Nagaitawe, Shirati Sangashitawe, Gashiwanekwe, Gashiwanekwe mama, Gashiwanekwe kutikagoni kwanyasha, Gashiwanekwe kutikina makomo, Gashiwanekwe kutikagoni tirivana vachefu, Gashiwanekwe kupekeredu, Gashiwanekwe nemachiredu, Gashiwanekwe, We need to proof of every promise of the word of
wanipansha,